Shepherd Danda. Ndogare mwachifi muusha hedu kuchikanga. Sabu kumasasi. Simaitira akaita yego kumba kwangu anditi kaka. Tutsvage nyaya, tuone nyaya kuti nyaya yakamira yakadai papa turi papa fiwa. Tu papa ine murume akanga angoti madziso dzitsha. Asikachatooni. Akaenda kuchipatara akati madziso ako haana chini, haana problem. Then akandihaya kuti uya utibatsirewo. Ndakasvika ndikaite zvandaigona ipapo. Nokuti takatobate zvakawanda ipapo zvaitodisturbe vanhu. Ndekupiko? Buhera. Buhera kwani? Buhera kwa chief ndi chief chamusa. But headman wadzani. Madaro chi chakazoitika? Ndapedze basa iri ndakudzoka kumba. Wait back home. Paifambwa netsoka papasina means of transport. Ndamukati mesango. Ndakazongoona mberi kwangu kwane neshato. Pandakade kusenerera kuti ndipendereso yakatange kundiataka. Then ndipo ndakatange kurwisana naye ipapo. Tichiitema nematombo. Ndakazoisiya yatokwira mumuti ini kwakusvito mhanya kuende kumba. But zvindoziva ndezvekuti shato akasangana naye ambokurukuzi hapana chinomboitika pashato. But iye yakatondiataka. Zvekuti ndakatoshaye kuzwisisa kuti seifamba. Dzaive nguva idzi? Dzadziri kuma 8 usiku. 8 usiku. Pakurarama kwenyu makambosanganawo here nechiitiko chakadaro? It was my first time. Handisati ndambosangana nechiitiko chakadaro. Since ndakatange kubatsira vanhu from 1982. Ndichitanga kubatsira vanhu musangana nenyoka. Tondirwisa. Dzimwe dzichinyatirwisa tinongoti mugarire wadzo. But shato tichitoti maninji mashura. Hazviiti. Dzimwe unogona kusangana nadzo yotovhunduka yototange kuataka. But shato manje. Nekapafu adakayaka hazvirwisi munhu zvinezvi. Makarwisana kwenguva yakadii nenyoka? Hatofanira zvekuma 30 minutes.